Muri Zimbabwe auyamunze mashoko akataurwa nemutungamiri aiwa Nelson Chamisa, president wevanhu. Mashoko anoreplya aiwa pane chiitiko chakaitika muzara nezuro apa anoona zengezo Tshabangu aiwa achinosona aiwa muparliament. Pane mashoko akataura with accordance to that. Muri Zimbabwe aiwa zvinhu zvashoka vanhu. Saka muendera mberi nenyaya iyi anokurudzira kuti if wasubscriber wolike wotina on the bell icon tambochana maupdates anokupa pano paZVAITWA News Live, nokuti vanhu vakashamisika nechiitiko ichi, nokuti vasati vareplya aiwa zengezo Tshabangu atanga aposta post yake achiti, yesterday I was officially sworn in as a member of the upper house of the 10th Parliament Senate. I wish to serve my country with all my heart, making significant contributions that will go a long way in improving the lives of Zimbabweans for the better in a non-partisan manner. Ndo mashoko anachitaurwa nasengezo Tshabangu anoposta achiti aiwa I wish to serve my country aiwa in a non-partisan manner. Ndo mashoko anachitaurwa nasengezo Tshabangu aya. Saka tinoona kuti havana mbotora nguva yakareba. Tinoona kuti avo vanozochamisa vanobva varesponda with accordance to that vachiti regai dzibude pachena tisvike takachena. Ndizvo muchiona takanonoka kuti panane zvigaro taida venyota yesimba nemakaro ezvigaro vabude pachena. Masiriri anonetsa kuchengeta, unoona pasi patota nehavi, laugh out loudly. Ndo mashoko anenge achitaura vaNelson Chamisa. Aiwa mashoko aya anyasoratidza kuti vaNelson Chamisa havasi kana kumbokeneka nezviri kuitika, havasi kana kugwadziwa nezviri kuitika, vachiona aiwa zengezo Tshabangu achivaputsira bato ravo reTSHABANGU kusvika iye azokwanisa kuzonoitwa senate. Muri Zimbabwe ndo mashoko anoitaurwa naNelson Chamisa. Tiudzei mafungiro enyu apinda mucomment section medu, motudza mafungiro enyu. Musanga no subscribe, kulike, notina on the bell icon. Tambochora maupdates anokupa pano paZVAITWA News Live.